Ini ndireitwawo mai 5 ndinogara muward 7 kuchitongwisa. Dambudziko ratinaro isusu nderekudai masuweji sewage yanyanya like ipo panapa so inyasha dzamwari kurarama. Unonyatsoona kuti hey zvinenge zvichibuda momo nhegerino mumasuweji umo dai iri mvura chete zviri nani. Tinoita mazuva like ipapa tapedza 3 weeks ichingobuda masuweji iwayayo. Dai matibatsirawo wedway nokuti it's not easy kugara nemasuweji. Tikarara mubedroom chaimo tavhara madhoo anditange masuweji ari imomo. Ndo dambudziko ratinaro. Iye zvino tine chitengi ichocho chiri kuseri chakatsemuka, kana mukaenda mukanochiona chakatsemuka wokuti kana dai mwana akanotsika anodonhera mukati. Saka ndakamboitaura nyaya yachona kuti dai matigadzirirawo kuti chiite zvakanaka kuti mwana munozati vana vadiki anongomhanya unokwira akadonhera imomo tofungidzira kuti mwana abiwa. Yeti mwana apinda mui aeredzwa nemvura aenda nesuweji. Manyoka like panapa anga azara manyoka, vana achirwadziwa nemanyoka. Isu tese tichazodziwa kuti mudumbu mokundirwadza nekufema mweya wamasuweji iyoyo ende zvinorwadza hama dzangu. Takamboenda tikanotaura pekuti angavana kumbouya tikaenda ndobva tazoita kusumuka manje kutoenda ikoko chaiko kukanzuro kwachona ikoko ndopatakazoona aiwa vadi vauya vazogadzira manje. Vakagadzira kumusoro uko vachingobva chete mbva zvatanga ndobva vaenda zvendobva zvatanga. Saka ivo vari kuti chichiunya konzera kuti matoilet yenyaramba yachibhloka kudai. Vari kuti nyaya yekuti like pana panopati ndopa main zvinobva kuhead office uko zvichipfuura nepanapa. Tine nyaya yematereti kunoku anotinetsa zvitereki matereti anogara akazara chete. Kana akavhurwa haagare haiti kana 2 months anenge atozara futi kudhara. Nenyaya yemvura, mvura haibude. Iri kabuda kamwe chete inoita 3 weeks kusina mvura kana mwedzi singawane mvura kuno. Totoita kutotenga mvura, hatina kwatinoiwana kumugodhi. Mune muchinzi mari bhaketi vamwe vanoti nenge 7 mabhaketi 7 dhora. Vanenge vachingotiwo painenge iri vachingokumbirawo ipapo vachipinda. Ndinonzi Amai Panashe Kumhandi, tinogara muna Ingwe Drive. Tine matambudziko okuti 1 toilet dzedu hadzisi kunatsoshanda zvakanaka. 2 mvura hatisi kunatsokuiwana zvakanaka, togona kuiwana pa2 weeks tisite tisina mvura, plus matepi edu chaiwo haanaomira zvakanaka. Mvura togona kutongoiwana kana pasi pachigomba, so panogona kungodhubhukaona kana ichinge yauya tosherawo ipapa. Saka zvinozotipawo matambudziko patinenge takagarawo. Saka mvura dzokushandisa kuti tipindewo mumatoireti tinenge tisinawo, totozodziwana kumugodhi uku ndokwatochitowanawo mvura dzokuti tipinzewo mumatoireti vana vedu vashandise. Saka zvirwere hazvimboperi. Vana vedu totogara takatovachengetedza kuti vasabatwa nechirwere chemudumbu. Zachishanda saka takatodai sedzimba 2 techishandisa chimbuzi 1. dzimba dzevamwe takutoendawo kudzimba dzevamwe vanhu kuti tiwanewo chimbuzi. Kunyaya yemigwagwa iyi mugwagwa ndiya muri kungoona kuti mapoto akanyanyowanda mumugwagwa. Tinatsi kufambawo zvakanaka zvingoro tikachibvawo kumabhizinesi zvingoro zvedu zvimwe zvechitokuturawo zvinhu.